ndobva zvadzonzi after a week nganzi right ngava intake ngaiyenda ndege tasvika taburuka kumaputo kumaputo handichaziva kumaputo kwataburuka tatorwa nemadhoji uyo handiti chimboyanga yatakwa vatasvikira kunonzi kunew base tasvika kunew base kwekwe tagara kunew base kwekwe hatinambogara maningi ikoko because vakaziva chete kuti kune force yatrainwa iri kuda kupinda munomo muzimbabwe munomo according to their intelligence vaibva vauya vatonoataka ikoko saka takangoti gare ndomunga takangogara inenge a week and some days uyo takuiswa makampani chichi wati kanzi mimi muri kuenda kuchitepo sector. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumako Zimbabwe manya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe manya takabatesa gare ndomunga takangogara inenge a week and some days uyo takuiswa makampani chichi wati kanzi mimi muri kuenda kuchitepo sector ndoko kwamuri kuenda tafara madhoji tapinda takuimba uyo tabataenda kwafombe ndoko takanoburuka kufombe kunyanga uko saka kunyanga uko 70 varungu vakapera kuona varungu 76 because ndokwa yakatangira hondoka kwanga kwama semi liberated zone anga ama liberated zone zokuti varungu kwanga kusisina tobva tasvika mba taburutswa ikoko right sikanzi imimi muri kuenda kudedzo kumarondera ndikwa muri kuenda kwarusapi shamwari kubva muna fombe kunobata padedzo apo pakatitorera 4 days unoza inonzi forced marching taingozorora kwachena kudai usiku hwese tairara tichifamba but usho tapinda munyanga takurosa kairezi tamukurosa gairezi takakurosa gairezi nguva iyoyo yanga isinganaye maningi mvura tapinda munyanga uyo tabva munyanga tafamba uyo muchienda mbuya tamuchienda mbuya tabuda muchienda mbuya tananga manje kuuyawo kudedzo manje takamakurosa mapurazi ese apo manje ndo panorwadza kufamba because munenge mamu mapurazi evarunguka hamufaniri kuonekwa ipapo takafamba comrade takafamba vatasvika muchienda mbuya mwe ndobva tatorwa nemakomrades emuchienda mbuya aiziva because isu tanga tine marecruits hapana chataiziva nesu apa kumusana kwakatakura kasha makasha emetal mune mabullets amunzi because pamaipinda maifanira kupinda nezvombo zvimwe muchinosupply futi mamwe material uko tauya tasvika takurosa musana uyu kasha inosuka nemakaisunga nemakavi makaibereka musana ako pfuti yako bhandiriya rako hamene kanaoneka bhegi kako kaunenge uinako vakati handei tinosvika mudedzo takasvika kudedzo kwakuda kutomamba kwedza kwakuda kunoedza ndofunga dzanga dzakuenda past 4 apa makomrades atinawo ekuchienda mbuya situation yemudedzo havanyatsoita asi vanongokuziva varoda kuzokommunicatana nemakomrades emudedzo kuti tauya nemarecruits kunoko
saka takapiwa 3 macommanders vatakauya navo. Tabva tasvika chiona manje tichingosvika ndobva tanobheseswa mubhesi rakabva kuatakwa. Hapana ewiki makomeredza atakwa pabhesi iroro. Iyo ndo ravaiziva makomeredza ekuchendamburi. Tasvika mbva tanzi pacha imomo tapinzwa moyo. Makomeredza emudedzo manje detachment commander yomudedza abvanzwa kuti kune recruitment yauya ine 22 makomrades vabhesa masamkange mbukire kwasamkange zvikanzi akomana chitoendai chopazi mufamba enge kwangwa kutoedza ka endai chopazi motofamba muchitedza kava munobvisa makomrades yo handi munoziva kuti kwakaita mbesi makaita hondo akati chiona manje nekufamba kwataita kubva uko kusvika panapa taane matubwani manje makumbo ese ane matubwani hatichagona kufamba tabvisa majombo bhutsu dzatanga takapfeka kuti timborohwa nemhepo nezuva chichichi facha makomrades ekudedza asvika zvikanzi makomrades ngavatotakura zvinhu zvavo ngatibvei pano ani takarwadziwa tatanga kukomblena imimi munotiti tasvika kuoperation zone makuda kuti tifambe toda kumbozorodza makumbano zvikanzi makomrades handei ndege dziri kusvika pano manje uyo tatakuriswa makasha educhi unoziva uchifamba zvezve zvokufamba uchimanikidza kufamba tafamba ndopano takafamba pano kana nekumashops kwamabva kushurisbury tichangochisvikei kubhesi kwatanga tanzi ti ndokwatiri kuenda spota plane iyi yakutenderera pabhesi riye ratanga tiri iri kusavheya kuti inzwa amene angatengesawo kuti chichichi zvakanzi handini mazoona tazotorwa pai taenda tapinzwa mumasections 1 2 3 muchingokandwa mumasection ndabva ndapinzwa musection wo yangu yatanga hondo tamuoperation zone takamboita maoperations atakamboita pamwe takambopinda mamwe ekuti takambopinda zvendege machopa iwayaye but varungu vakatishaya but takambopinda imomo vakambotiridzira but vakati hapana ipapo pabheto iro rekutanga iro hapana kutiuraya hapana kana akafa because takakurumidza kudzinzwa kuti ndege dziri kuuya chopa here mwana mudhara iyo ndo yainzi unfair game imimi muri pasi iye mwana wemurungu ari mudenga ende apo mune muchiridzirwa nziyo dzaThomas Mapfumo vanotumira vana kuhondo ichirira iri mudenga muchopa uchimuona mwana wemurungu akapfeka akashoti so mmg akaigadzika apa nato akatarisa ziso rakavhurika kutsvaga kuti gandanga riri papi uchiona chopa yakaipa comrade hatidi kunyeperana chopa aite because yaiti kana ukamhanya ukaenda uka iyo inoenda kuside ukaenda uku inoenda uku inogona kupinduka futi yokutarisa nezigirazi reriye futi tambopinda idzodzo hondo idzodzo tiri mudedzo tiri kuita sei tiri kuoperata tiri mudedzo tamboenda kumapurazi kwana kumacheke tambonoharasa varungu vari mumapurazi tambopisa dzimba ikoko hapano imanje kwasoso kwamakabva yanga iri zoni yakapindwa nevakomana vakabva pahwedza apa 1976 vakada kuitraya ikoko kwasose ndobva vapinza vari iri platoon ndobva yanzi endai munovhura kwasoso muna 76 handi makanzwa kwakarohwa vanhu usanyepera kuti hanzi magandanga anga asingafe kwaifiwa comrade yanga ri hondo makati mukatangirwa cheteka mairohwa vakarohwa vakomana vemuhwedza umu vakamwe vakakepchwa because kwanzi kwakauya ndege ipapo ndobva vati hwedza ndobva yati mabreki kwasoso hatiendi because vanhu vekwasosika vanga vasati vaona hondo vanga vachiri vanyowani ende vatengesi vanga vakawandisa ndobva vakuwithdrawa vekukupi vekuhwedza ndobva zvanzi izvo dedzo nadetachment commander zikanzi kana handei kwasoswe kuri kudiwa
Philip Gumisai. Yes. Ainzi Philip. Kwa Philip Gumisai ndiye angari detachment commander. Kwabva kwati John Zurege angari logistic. Ndobva kwati Gibboni ndiye angari PC. Ndobva kwati Howard ndiye angari security. Ya zvikanzi tsvagai section inoenda kupi? Uko. Section inofana kuenda uku kako ndevaya nhubu dzedze dzinoita musikanzwa dzedzi. Tsvagai musection mega mune vanhu vane musikanzwa. Yewe. Ndobva yaumbwa section. Yenhubu yevanhu vane musikanzwa. Inini manje ndaigona kuoperate mota zvikanzi aiwa ini ndandisina musikanzwa discipline naindinayo ende ndaiteerera futi macommanders angu ndaitamba dzangu ndegawo pa ndozanze TS ane mota ndiye anosapota nhubu idzi nabo endai takatanga kuendawo tasvika kumakomo kwekuyi facha tapinda first day tapinda makomo ya ndobva tatsvaga taenda pane umwe musha uri kuona zvinoitika handiti mudzimiri ungakutungamirirai tanosvika pana gogo vakaona hondo iyoyo iyi facha tasvika pamba pavo tandine komanda wedu tandisati tana komanda watakazopesana naye Rex tandisati tana Rex tandina handichaziva ndi marshal here kana kuti na PC wedu ainzi tichaona handichaziva ipapa ndichanyazoziva kuti Rex tandinaye here maybe anogona kuzotsanangurira tasvika pamusha paipai gogo vaonekwa gogo tipe information zikanzi vana vangu kunoku vakauya vaibva pahwedza vana vakaparara vana vakaparara ona manje maiti mukasvika ikoko dunhu rega ranga rine mutemo yaraiteedzera uko kwasoko kwanga kusingadyiwe nyimo kwasingabvumidzwa kudya nyimo nenyemba pane zvimwe zvinhu zvatairambidzwa nemidzimu yehondo kuti musadye zvakati ende nyaya yekuti munoda kubata madzimai hawadabvumidzwa iwe vatodzi kana ukangoita musikanzwa iwe kuti warara nemudzimai dzinouya ende dzinobata iwewe ndege idzodzo dzinokunhonga chete unoenda vabva vati gogo bva vati tipira pano zikanzi hondo yakarohwa pano vakomana vakaita sei vakapera vekuhwedza vakanga vapinda kwasosokwe zvikanzi asi pane zvinhu zvavakandisira nagogo vaivai hanzi pana comrade akanga akuvara asi ane zvinhu zvaakandisira vakangoti vane zvinhu zvikanzi zvina igogo zvikanzi handizvizive handei ndinokurakidzai pazviri pandakazviviga agogo vanga akangwara ivavo wanzwa vabva vaenda nemacommanders edu kunowana mablues ebhazuka 3 RPG 7 avakanga vasiyirwa gogo vakanzi chengetai kana mazoona vamwe vakafanana neni ka muvape hanzi comrade yami nokuti vakanofira ukupi havatombozivi ndobva tapiwa mabhuzi RPG 7 ayayo usiku kauyo tazobva paye gogo vai vakatibikira imagine vakabika sadza yesection yevanhu vanenge taende kuma 15 tabikirwa nagogo vai tadya sadza rieri right kuseni batati regerai titsvage pekuno pane cover gogo tinowanda tabva taenda mubhesi remasikati reri PC wedu tichaona aitrasa doro zvekuti Douglas arida doro musi wacho nanga nebhabharasi patakabva uko anga akatorohwa futi ane bhabharasi tagara ka macommanders vakagarako vega kuposto yavo isu tiri kwedu avo vari kwavo takatorelaxa zvedu abva angoti ichi boys ndamboenda kutoilet tichaona uyoyo saka ndichamboda kuenda kutoilet gamba munhu atofunga kutopanduka ati ndichamboenda kutoilet paipa usho abva anzvenga saka kwatanga tiri kubhuku rekwamuchero ikoko kune mashops anga ariko akabva asvika abva aviga AK yake ndobva atora grenade rake nemabara ake ndobva aenda abva afamba abva anosvika kumastoro kwekwe ndokusvika wana motikari yelobels iri kudhirivhara chimwe izvozvo hapana vari kuti munhu aenda kutoireti ka
abva asvika pai abva ona motikari yelobrosi iyeye abva asvika bhasko vati ndiri gandanga mabara angu aya grenade iri mukaita zvemanga munoparara ndipei mari abva apiwa mari izvo takazoita zvo takutozohudzwa manje abva apiwa mari abva apiwa chingwa aibva pachikoti apa ndokwanga kuri musha kwawo comrade apanduka tachi aenda makomandazi vadoti tichaona saka taitoziva muhondo kuti tikakushaya for an hour kana 2 hours totoziva kuti ama 1 tikanzi makomrade ngatibvei pano tichaona hatisi kumuona tachinja bhesi pataenda kumwe and that day iroro takabva tadzokera futi kupi kudetso takamboti garei tambogara mumwe tichingosavheya chichiwati apo tichimboenda mumapurazi chiita sei bva tadzokera futi kudetso kwedu kwekwe tasvika kudetso kuye macommanders akubhurifa ka madetachment commanders kuti ndozviripo tichaona hatina kumuona tichaona akatonzvenga sikanzi saka hapana yekutamba dzokerai tinoda kuti munorova hondo shamwari pacha tadzokera futi takadzokera iko kanga after a month and some days tadzokera takuchinotanga kumobilize povu isingazive kuti comrade ndiani isingazive kuti hondo iri kurwirwe chii and apo vakapiwa politics nemarhodesian forces kunzi magandanga ane muswe magandanga ari kuuya kuzokuurayai ari kuda kukutorerai nyika saka chiona manje kuti vari kutoda political orientation ndio yavari kuda povu iyi because hamutange kurova hondo kamusati maane support yepovu because the masses are the vanguard of the revolution ndobva taenda kwamupaziriwo ikoko kwamakaenda ikoko kwamupaziriwo vatanoona baba mudhara nzi baba vasheki akamboonawo hondo ndiakatambira futi avo vakabva kuhwedza kawo ndiakambovatambira uyo anga akuziva nezvemacomrades plus anga akuziva hondo zvayakananga kwanga kwava kuma-77 end of 77 takupinda into 78 mudhara abva atigamushira sikanzi macomrades ponapo tichitombotanga taenda kwanasekuru ndobva taendeswa kumudzimu masvikiro enharaunda iyoyo edunhu iroro macommanders ndovaienda ka osvika pai ndobva waswotaurirwa munowo mutinoda zvakati nezvakati ndo zvamunofanira kuteedzera mukateedzera izvozvo vana vangu vazukuru vangu munorarama tikati vataurirwa ka tapedza taziva taane information yesi zvisingadiwe imomo nezvinodiwa kuti tinge tichiita nemafambiro atinenge tichiita following week unganidzai povu ndara ndandodaidzira povu takadaidza bhuku rekwamuchero rekwamupazviriwo nerimwe bhuku achaza bhuku kudhirori mamune kembe yanzi dhirori kudhirori kudhirori kwanga usingasvikiki takapfuura nepo mapfuura napo tobva tasvika kweko tabva tadaidza povo dzemudhuze pungwe nawo vatavataurira morari ndaiimba comrade nzimbo dzechimurenga ndaiti ndikakuimbira waichema wega ende taiti kana takuimba manje tonyatsonzwa kuti taamomati tiri kutopinda tirimo mukati mehondo ende nziyo dzaitipa encouragement dzaiti encourager ende dzaitipa zvivindi ende dzichitipa futi focus yezvatakanangana nazvo ndobva taimba tapedza povo vaitanga kupiwa politics kutanga kudzi hondo varungu vakauya kuno kubva 1890 zvichidaro kuzosvikira patave pano apa nhasi ndisu tauya tisu mapfupa ambuya nehanda saka zvamationa titoriona kwatakabva takatobva kune vabereki takatobva kuzvikoro tikatosiya zvikoro zvamuri kutiona tiri pano musationa pange tiri magandanga kana takauya kuzouraya imi maiwa tiri kuda kurovana nemurungu asi mimi mucharwa hondo yacho ndimi muchange muri pamberi vana amai muchabika vana chimbwida ana mujibha munenge muchitigira information asi chekutanga chatinoda kukuudzai ndechekuti mutengesi munhu anonzi mutengesi ndiye watiri kutanga kurwa naye iyeye tisati tarwa nemamwe masoja ukangotengesa checho unokwana apa pabhararo yepfuti
unokwana tinouraya ende tanisinganyepe taitouraya zveshuwa mutengesi because mutengesi aitipisira madhiri aiziva zvese aiziva kumafambiro enyu aiziva kuti uya nepfuti yakati akaita ende mutengesi anga ari dangerous ndobva tavaudza kuti anenge angotengesa chete muri kufa tinouraya chibvai pano muende kudzimba kwenyu chendai ndobva povhomba yaenda tagara manje tatanga maoperation nawo mapurazi takatanga kudzomotsodza varungu vemapurazi ivavo ndo vataipindira imomo navo varungu vemapurazi pamwe pacho taisvika murungu hapo atiza tongopisa dzimba ndobva wanzi kwane magandanga kumakomo kwekwe endesai first battalion varungu first battalion RAR Rhodesia African Rifle ne-Rhodesian Forces vakasangana endai munotsvaka saka ona manje zvakaitika mudhara uyu baba sheki uyu akanga atumwa kunotenga fodya nechimwewo chikafu chatinoda nebhutsu dzataikupfeka makomrades anga asisina bhutsu dzanga dzakusakara akati mudhara chiendai munotengechi munotitengera zvinhu izvi abva akwira bhazi kuseni akwira bhazi kuseni abva asvika paroad block mabhazi akamiswa marori akamiswa right ipapo paroad block ipapo ndo paakanzwa information mapurvey achitaura kuti tanzwa kuti kwenyu kumakomo uku kune tumagandanga kuri kuuya maforces ari kuenda kunovarova nhasi unoyu masoja ari kuuya ende it was true mudhara anzwa information iyi apa asasasvika marondera akati kana saka panga pane road block panenge unyaso identify kuti uyu ndobe saka anga ari mubhazi ndobva abva mubhazi mwema abvaina muqueue yevanhu vanga vari murori iri kudzoka futi akati vakomana vangangonoatakwa vasingazivi uyo abva pinda murori rori iye ichibva yauya achingoti svikei ndofunga kuma99 abva atuma mwana wake sheki ana mukoma vaenda kubhesi skanzi vaenda kubhesi skanzi mhanya unovaudza kuti varungu vari kuuya renji iyoyo yamakaoneyo renji iyoyo vaimopa one day vanenge vakuwanai apo tiri murenji tiri iko kwamupazviri hoka takatarisa muvhali mubhuku rekwamuchero handirika saka ivo vaibva vachimopa uku vakaburisa vamwe kwekutangira kwerenji uku vabva vauya vachimopa vamwe mamwe tangoti gare kuma around 11 tonzoti tikatakomana mabedford saka information payakava takabva tati ana chimwiro endai kumba kana torai mapoto zvese zviendai kumba chitobudai muno varungu vari kuuya tanzwa mabedford tikati ayo mabedford torai maposition wakoma and we were well equipped because kwatanjiza tiri kuenda kuadvance kwatiri kune honi kumbishi apo ini ndine morotero ndakagukuchira mabhuzi ndofunga ndandine about kuma 20 something mabhuzi vamwe vangu vanga vakanditakurirawo vamwe umwe comrade anenge ane 2 mwane 1 ini ndaitakura apa ndaitakura mabhuzi about 10 bhandiriyana nandakagadzirirwa ndaitakura 10 mabhuzi 2 ndaibatira mumaoko nechipombi changu ichi tatora maposition edu tatora maposition tamira takamirira kuti tinzwa mabedfire DZ tikati havakuburutswa saka pane comrade ainzi Alec nemumwe ainzi Kid wacho atori nemunda ari kumarondi ari kumazowe akumazowe ndiye angari MO wedu angari mediki wedu kuitira kuti panokuwara comrade ndaitakura bhegi remushonga chichi vanga vari kuposto yanga iri nechekunze uku vamwe vanga vari nechekumusoro kuposto yanga yakatarisa kumisha umwe ainzi Bulldog ana Bulldog nana Africa Bulldog anga ane MMG atangati na section yanga yakabata Alec anga ne Lancer inini ndine mota 60 vamwe vari ma AK saka Alec akasimuka achiti ndida kuita toilet ndapreswa andoona anga ana Kid ndobva afamba ndofunga akafamba pano noku about 50 meters manga kwangu tantiri patakabhesa pa yanga iri mizhanje ende mizhanje changu da kutanga kubereka iri kubereka ende kuri green
areka afamba pai anosvika kutoilet kwanga ari kwekwe isu takamirira kuti tinzwe kuti chii chiri kuitika varungu vari kubva nekupi FN yarira FN yakabva yarova Alec ka1 Alec apfurwa adonha pasi saka Kid manje akanzwa kukwarira pfuti ka akabvaza kuti takubvunzana ndiani aridza pfuti ndiani aridza pfuti tiri mumaposition ka zvikana Kid mira nditarise Alec aita sei aenda kwanga achienda kutoilet rega ndinocheka Kid ari kufamba manje akatobata atokoka pfuti kudhara ari kufamba ari kutarisa atoona mwana wemurungu shamwari akunotora lansa riyeri pfuti yeAlec akuda kunotora pfuti yeAlec abva ivhura submachine abamudhedha varungu vakati okay ndopamuri pano shamwari ukana battle mukapedza battle yamuri kurovana maground forces ega for 30 to 35 minutes battle iro rinoita kunge 20 years 20 years pakarohwa pfuti mwana womudhara manje inini ka semunhu ane mota ndiri pakati apa macomrades mamwe akatora maposition uku vamwe vari uku because ini ndini the defensive weapon yandaindinayo because ndinotenderera ndichirova kwese yangu inorova kwese kana kuseri kwemba uko rinorova bhuzi rinodonha kuseri kwemba ava nema-AK vari kumberi saka vaingondipa madirection cheers wenza mota muna muvalumo avo vari kudedzoko ka vari kudzinzwa maidzinzwa kakana zikanzi chamuka uko chapwatika yewe ava vanga vari kunobva kumisha uko ana bulldog uko vanga ne MMG vari kurova vamwe vari kubva neuku varungu zikanzi tiezi kunoku kumisha uku dzokunoko vari kunoko ndotenderera kudai so takarova hondo shamwari unzwisisa kusvikira varungu vaona kuti vata kupera pano vatanga kutiza manje vanga vakwira ona mistake yavakaita vakakwira vaikwidza gomo isusu takatarisa pakuzasi vamwe vakabva neukuku tichirovana nevari uku tichirovana nevari uku tichirovana vanga vatiita in circles zvezvokuda kutiisa pakati vaida kuti uraya kuti sangweja kuti uraya pakati ipapa but mota hana kuziva kuti morotero iripo shamwari ende ndairova comrade mota ndairova ikona zokuseka wairova inonzi simple firing wangangoibata so inenge isina mabhipods nematelescope inenge isina munozvibvisa izvo ndezveregula izvo munenge makurova manje simple firing uchimezha maangles nemadegrees uchimezha wangangoibata kudai ayewe ukadai sokudai vamwe vakutiza manje sikanzi chezi vari muvhalumo isa muvhali imomo painonorova kana pane uswa hwakaoma pane pachibaka moto mwana mudhara takarova varungu wanzwa kunorova varungu ndofungira takatora almost 45 minutes hondo ichirohwa that was the longest battle randakarova iroroka takarova varungu kusvikira vatiza kusvikira chachinyasonzwa manje kuti kwachiti zii ava vakanga vabvawo nekumishawo vamwe vakatiza vachidzokera uko vatooniwa kuti chombo chiri apa apa hachiita because mota hauzive kuti bhuzi racho riri kuuya papi riri kunowira panani kusvikira varungu vatiza kwachiti zii ndovatangoti akomana ngatirovei pasi mumwe wedu uye taziva kuti apfurwa ka vatamhanya takaenda futi nekukumba because hamufaniri kuti kana marova betoka kunyange maziva kuti kune mumwe akuva apfurwa uko moenda ikoko because hamuziva kuti panenge pane umwe anenge akakuvara enemy inenge yakakuvara anokupedzai because musoja anenge akutozvipira kuti chiregera ndichitongovauraya vatangoziva kuti ngatingosiyai tinoona povhu tasvika kuna mudhara vasheki vai tamudzani mudhara endai kubhesi munoenda nekusaidhi kwakati hatisi kuziva Alec kuti mupenyu here kana kuti afa madhara ivabva vatorana vari 3 vobva vaenda
ndo Madhara akaona varungu vakati kata kufa Madhara iwayo achipinda nemukati mevarungu imomo pfuti vakangosiyawo pfuti dzirimo mboswa muna alekuwezvo sho anga afa pfuti yake iri pasaidi pfutiwo vakangosiya vakatya kautakura hamene kuti vakamuviga kupinda nhasi atitomboziva kuti vakamuviga papi isu tabva tachi tati tikavarova mumakomo toziva kuti hatichawanda ikoko toziva kuti vakatitsvaga vanotiwana uyo back to Dedzo tasvika takemba kuDedzo tagara morari tabva mubhetoro kana tawina bhetoro racho haiwe taikurova manje takurova inonzi brothers oppressed let's struggle unoiziva kuti chii bulls inenge ina B O L S andirika saka isu taiti brothers oppressed let's struggle takati atipawo brothers oppressed makomanda anenge asingazviziveka because mukaonekwa kuti makadhakwa mairohwa zvekurova zvizvi saka isu tinenge tine tuhwawa tikueduka tipe brothers oppressed tirove zvedu takanakirwa povhe yakutanga kuimba wanzwa the whole night morari and that battle iyoyoka even mudedzo haina kuoneka yakaita inonzi yakavafa varungu 34 that's true varungu vakafa nevakazokuvara hatizivi kuti vangani because takazodzokera tikaona vaizovanda kubva mugomomo vachidzika ende mabedford akazodzoka the following day vakatakura mitumbi chichichi tati garei manje tabva tadzokera futi chiona manje ava tavarova kava ma-Rhodesian forces vachena ne1st battalion yevanhu vatema vakanzi uko hatichadzokera uko section iri ukoko ine zvombo zvisingaite endesai madzakutsaku ndo pakauya tichaona uye manje akanga apanduka uye ndiye abva aitwa detachment commander aiziva manje mabhese edu manje vakutanga kuronda mumabhese edu ayayi tichaona manje tanga tachinja strategy taikemba mumapurazi ivo vachifunga kuti tiri kukemba murenji handiri wazoonaka votera mabhese edu aya vosvika mumabhese meme vakaona kuti panapa ndopati hatipo vobva vasiya vanyora tsamba makomrades nditichaona makomrades onai ndini tichaona imimika kwamurika muri kutambura kutambiriswe isusu ndakutopiwa salari ndakatengerwa motikari ndakatengerwa imba uyai makomrades uyai musarambe muchigara musango muri kutambura hondo yacho haipere iyi uyai kunoku kwaSmith kwakanaka onai zvatiri kudya wobva asiya matine mabhifi imomo nemaswitsi zvosiva imomo tarisai zvatiri kudya izvi tasvika tozoona kuti vanga vari panapa madzakutsako aya saka inini I was good at art and writing zonzi tears namapfume tears vanyorere vadrowere mota yako iyoyo ndobva ndadrowa morotero iyo ndobva ndamuti tichaona handiti pfuti unoiziva iyi pachichasangana ndoishakupa leseni iyoyo handi unoiziva ndonyorawo tsamba ndonyora tsamba ineni kuti hatiuye kumusha kusvikira Zimbabwe yatasai taisunungura tagara tadzokera kuna nasekuru vakatidaidza kanzi enda mudaidza vanangu vauye kuno ndobva taenda usiku hwacho tasvika zikanzi tiri kukuonai muri kurova hondo makashinga muri vakomana chaivo ava vari kuuya munomava ndichakupai muchavabata kunge hwiza ndazva vakataura kanzi muchavarova kunge hwiza hanzi vanofamba vakatarisa pasi kudai so and it's true chiona manje zvakaitika one day manje tiri kubva kubhesi remanheru remasikati kumapurazi tongoti sepanapa kandopa kitchen handidya saka kitchen iyo takabva taichinja ndobva taenda sekuko 50 meters away from this old kitchen tabva taestablisha imwe kitchen inyowani pane umwe musha andiona but dzanga dziri padhuze nepadhuze so saka tabva uku isusu takuenda kukitchen yedu inyowani ye takatorelaxa tiri kufamba panga pane bani ndikuona zvakaitika sepanapa handikakudza mapfuma akakudza kusaidi kumwe kune miti kune chibhatiroranga paita kunge pane munda wakanga waitorimwa pari pabani so saka takabva tasvika bva tapinda kahill
kanga kane tumiti ndo mataiga ndoranga ndiri bhesi redu remanheru mataizopirwa chikafu imomo tichangoti ndofunga dzanga dzakuma past 4 to 5 here tichangoti pinde mukabhesi imomomo tisatombotora maposto edu kuti tigare Rex ndiyakaona zvikanzi madzakutsaka yako mana aiwe vari muraini manje futi dzakaiswawo paka vari kuenda kuold kitchen kwekwe ndokwavaifungira kuti pamwe ndokwati kunana chimbwido vari kubika ndikaona vakaita laini shamwari kudai kwacham ende vanga vakawanda vapinda zvikanzi vasiye vapinde mukillingburg pachena patikuvaona tatora maposition wanzwa kakuru unotamba iwe kana wakurova na comrade amaiwe takarova vanhu takarova mapamba nomwe murefu tichaona anga aripofutika nomwe muexirana anga ari murefu so padzakatanga kurira akanomhanya achibvaenda kuseri kwematombo so zikanzi tiezi toro uyaenda kuseri kwematombo isa mota ipapo aiwe afunga kuti mota iri kuya pada chamari akamhanya kadadaiso akanoenda kuseri kwemuti zikanzi uya aenda pasari pemuti apo isa pasari pemuti apo chama takarova vanhu wanzwa unozati ndo pandakazoona inini kuti pfuti ikarova munhu soka anoenda mudenga achinodonha pasi wanzwa pakarohwa madzakutsako ende uona the bad part of it ndeyekuti vanga varecruita mamwe mayouth emuarea imomo vanga vapanduka vamwe vavaisunga vobva vaendesa ikoko baiginya vobva vanovapa pfuti takauraya ana mujibha shamwari anati pakarohwa pfuti papo pakarohwa takarohwa unazwa kurakasha vamwe vakati kuna vashoma vane mudzimi yavo tichaona manje amenoti yakamurova sei ndobva akambaira achibva anopinda pane karukova kastream kankaribo ndobva anopinda murukova rwerwe manje saka munyama waakaita manje ndeyekuti inini pandaishera mabhuzi pane bhuziwo amenoti rakangoendawo sei nekwaakanga ari ikoko ndobva raswonorowa pakati pemakumbo ake apa andiona ndakatozozviona soon after independence ndakazosangana naye mumarondera ari pawheelchair asisina makumbo akadimburwa makumbo ese aya ndobva ndamuti punai ndakamuziva ndini ndikati hauziriwo here tichaona zvikanzi ndiwani izvezvi ndikandini tiezi zvikanzi akatanga kuchema ari pawheelchair nyika yanga yatosununguka ndikati ko makumbo haufa wakaita se zvikanzi shamwari pahonde kwamuchero imwe iye ndokwaungandikwadza ka wakandidambura nemakumbo nebhuzi wanzwa takarova vanhu aikona zvokutamba choona zvavakazoita manje tapedza kuuraya madzakutsako ayayo the following day ndobva vauya naro bhuku rese ngaripiswe vakapisa musha wese vakauraya mombe dzinoenderana nenhamba yemadzakutsako atakauraya vakauraya mombe vakapisa misha bhuku iroro rakatotizwa nevanhu kutiza kusuku vakatozodzoka nyika yatosununguka mbataona kuti anaya mahwani apa tiri kuuraya ana mujibha vedu ana mujibha vese nana chimbwido vese vatavatora vatavaendesa kudenzo tikati hakusina ende hondo yanga yapo manje yekuti vabereki vaiva vaibika sadza vaiva taitakura tega sadza taitakura tega toenda tega tasagare nana chimbwido tangogare noitwa twafana tudiki twakangwara ndokataituma mai kuti inondotarisa kuti masoja ari kupi takazovaendera ipapo padhiri hori ipapo maskati takavasvikira maskati vakavarairwa vaifunga kuti ganda rifambe maskati pacha tasvika sekuru vena zvokutamba apo taiziva kuti vanonopinda mumatrenchika zvikanzi aiwa panapa tirove AK tinowesta mabara isa mota tiyezi sekuru akaona zvokutamba kunazokwava ndakangorova 6 chete ndakaendesa 6 iwe kuti jau ukuona vanhu kuti vachinopinda mumataya vachimhanya kunopinda mumataya zikanzi pinza matrenchi imomo but atitachi tabva taenda
takavasiya aripo. Takazoti gare takazoita maoperation takatakuita avachauya vachatitsvaga manje. Ya vangasatitsvage vakuziva kuti iyo section iyi haiteerwe botenzi the Jombo Boys. Ya tandakazipa nickname yekuti the Jombo Boys. Tairova mwana mudhati asingateerwe nhumbu dzega dzese dzakakudza dzese ndo dzakaiswa musection imomo. Ende hapana akangofa ndiye chete 1 year. Hondo better hondo yese period yese takagara mumakomo mwemwe 1 comrade akafa chete. Vasi varungu takauraya. Takauraya. Tazoti takupinda mumapurazi manje takuita sabotage matakurova sabotage warfare. Papurazi raDennis Nomeni takapasvika airi mama grapes ka batasvika bataunganidza povo yese kukomboni kuti mukai vayaungana right mumwe neumwe ane bhemba rake mbudzi dzauya maitendi mwanebe uya kuno mbudzi dzese mbudzi ngiriki kamani navo nemabhemba bate mumwe bhemba rake temai magrapes aya shamwari achangokura kusvika apa shamwari chaka tabva mumagrapes fodya nayo ndofunga takatema kuma 15 hectares dzefodya nemagrapes. Tapedza kweseko kubva tamboenda kwana Muganda Muguru bva tanobhomba kwana Ganda Muguru paichengetwa masoja futi ipapo murungu yaichengeta masoja takaipapo takanowabhomba nemota 82 zihombe manje. Tarawabhomba ikoko tarova chimurenga takarova chimurenga mapurazi takaonesa vakapedzera varungu vasarare mudzimba vakuti manheru voenda kumaronderi. Batazosvika pane rimwe purazi murungu yanchamuziva kuti ainzani ipapo takanakirwa takapinda mumba tikapinda mumba imomo kunopinda mubha remudheni rereka mawhiski akati cha wanzwa pakadhakiwa ipapo umwe komureda akakana upanduka ada utiza hondo adhakwa ainzi Sibambeni Mubhobho akatitora ifuti andichata hondo indisingapere adhakwa newhiski wanzwa kusvika ndakudzokera ini ndakabva kwandaisenza mhuri yangu ndakaisiya kumba uko Bedbridge exactly Sibambeni Mubhobho handizive kuti because akazonorohwa nemadetachment commander abviswa musection imene akadhakwa pakadhakiwa ipapo tabva tasiya tapisa imba chiya varungu vangu saka Zimbabwe ndobva yazosununguka but takazosiyiwa isusu kuma 79 ka mu-ceasefire mwemwe because murungu anga akangwara kaida kuti dzvanya ndobva tasara futi isu takatoita mamwe mabheto futi munguva ye-ceasefire iyoyo tamudedzo manje takazorovana nevarungu futi imomomo asi mamwe acho hatingambomapedzi asi vakomana vandakagara navo ka vaitoziva kuti tina tiezarapa because dzaingoti dzikangoti pwati chete ka unonyepa handiti bhuzi ipapo muka ipapo Rex komanda wedu mumwe pisi wake akatorohwa vari vese ipapa tabva mumapurazi vateerwa nevarungu vemumapurazi vabva vateedza sporo yedu vachinopinda mudedzo vari kusvika musi wacho patakakembawo tangokembawo tichangopinda mumapurazi emunhingiriki emudedzo imomo mudohwa tangoti gari yemudohwa ndo matakabhesa imomo ndobva vatisvikira shamwari akarohwa ainzi Kaskai varungu vaiema vaiema shamwari even usiku zvezvako zvokuda kuti uchiputa fodya laiti richioneka rinopinda mukanwa mubhuredzo rinopinda mukanwa hamurungu vaiema handimoda kunyepera vaiema varungu vemapurazi umo amaiwemaiweiwei kusvikira takarova hondo kusvikira zodzi ceasefire manje ndo patakazoenda ndakaenda ku Echo Assembly Point kunyanga uko ndokwandakazoenda ikoko mbatazogara muEcho Assembly Point mbatazotorwawo manje mbatazoenda ku National Army. Our battalion was the first battalion to be integrated in the National Army, yanzi 1-2 battalion. Ndobatazonogara kuBulawayo uko ndobva ndatrainwawo mandaenda paZMA ndiri cadet
mandaitawo chikoro ipapo. Tapedza mandabuda ndine rengi ye green board officer as a captain. Mandaita captain. Mandatadzotrainwa ku artillery regiment 5 brigade ndokwatandiri. Ndazoenda 5 brigade. Mandazopiwa nyembe dzoumeja. Mandaita umeja ndakazoremerwa nehondo. Because takazomboendeswa futi kumadissident. Mandaona kuti zohondo handichadi. Ndobva ndazobuda muNational Army. Kwakuzoenda kunojoina Ministry of Agriculture. Ndokwandakazoretire ndave manje Minister of Agriculture. That was 1978 pandakabva kuArmy. 87. Ndo pandakazoretire. Mandazoenda Minister of Agriculture. Ndazojoina Minister of Agriculture 87. Ndikazobuda ndaretire futi 2016. Manje hapo. Andosaka maona makomreta apana. Onde chimirenga Zimbabwe yakarwirwa makomre Zimbabwe yakadeuka ropa. Kwete zvokutamba. Zvinotaurwa nevamwe zvezvo kunzi hanzi endai munoisungirira pamakaisunungura. Tikanoisungirira ipapa muitore imi. Hamuitore ndotoda mamwe makore futi. Because zvinezvi kukanzi yatorwa nevarungu ava. That's the reason why ukunzwa president vari kutaura let us safeguard our independence. Tirwire nyika yedu, tidefende nyika yedu. Vana vedu vari kukura tivape gwara rekuziva to defend this country. Zimbabwe ino yakarwirwa. Haikona zvokutamba. Ropa rakadeuka. Zveshuwa kunana Chimoyo uko kwakazobhombwa kuti makazvinzwa Nanyadzonya kunana Tembwe kumwe kwainzi kumadzingidzi varungu vaipinda kwakuzotiwo mukati umu pane mamabheto atisingagone kutaura kuti kana titaure tinochema. Makomrades mamwe akakepchwa vamwe vakatiza. Pane umwe komrade ainzi Tambaoga akatombokepchwa. But akakwanisa kuzotiza kwa Marusape umu. Komrade akati vamwe vaipanduka vachienda kwavo vega. But pakarohwa hondo makomrades. Hondo takarova ende ndinotenda Mwari kuti ndakadzoka ndiri mupenyu. Vamwe vakasara havana kuiona independence ine. Havana kumboiona. But nekuda kuti Mwari vakatichengeta. Kusvikira nhasi ndiri panapa. I'm now 69 years old. Ndararama. Imagine. Saka hondo yanga isiri kutamba nayo makomrades. Ende kwaiendwa nevakashinga. Azvaireva kuti patakaenda isusu semayuthi kwanga kusina mayuthi vane umwe akasara. Kune vamwe vedu vakatoramba kuti watichi ndaenda kuhondo nani nenda apseke. Handisi kuenda kuhondo. Vakasara. But isusu takaenda kuhondo tikazvipira kuti kana ndikanofa as long as Zimbabwe ichazosununguka. Saka ndonhoroondo yangu yandakaita kuenda kuhondo makomrades. Neshamwari dzenyu dziye dzakasara padoroi kuChimoyo imakwenda kutaura makazoonana. Takazoonana Fraxon naiye mfana ainzi Yona. Zimbabwe yakasununguka vari vapenyu. Fraxon akatozoenda kupara. Akazonotrainwa kupara but akazofa hake nechirwere chakauya ichi chemukondombera ichi. Akazofa ari musoja. Yona mfana Yona akanopinda kukanzuru. Angari mupurisa wekanzuru. But akazofa futi nekurwara. But takazomboonana futi soon after independence. Madzoka Naison akaonana namai yake kupe amai wangu asingati kuti mwana aende kuhondo nekuti unonofa. Amai unaona wandifungisa futi pamwe. Ndakatonzwa information tiri kudeedzwa ikoko hanzvadzi yangu inini ainditeedzera inini. Ndakamusiya ari kuchikoro ari kusekondari. Akazomitiswawo ari muRhodesia imomo. The fortunate enough musikana waakadzidza naye akauya paholiday kudeedzo. Takatogara so paposha tichitaura nyaya dzekuti ini ndo iwo wakati unodzidza kusvika ndodzidza kuGeorge Stark. Kato George Stark kopi panze George Stark secondary school. Ndikati Kumbare. Ndikumbare. Zvata munokuziva here Kumbare komrade? Ndikati ndobva Kumbare kaini ndakazvarwa Kumbare. PaGeorge Stark ndakapari ndo pandakadzidza ipapo. Zvikanzi
ndikati ko anonzi Rudo Zivanai unomuziva. Mwana yake, she was shocked. Zikanzi Rudo, she was my friend. Akatozomitiswa zvake, akatoregedza chikoro. Ndikati iya nzvadzi yangu. Ndikati asai kuna kuneta sei? Kunotengesa vabereki vangu. Saka vabereki vangu inini pandakazodzoka inini manje. Ndakadzoka mudhara wangu akazofa 1980 iyo. Akatoita zvokurohwa akanga akurwara nepfungwa. Aisenza mukanzuru. Andinodza paMarket Square pane Gulf Bye-bye. Ranga riri garage rekanzuru. Ndo maigadzirwa motikari dzekanzuru dzese. Ndo yanga riri garage reservice motikari dzese dzotakura mabhini. Dzoita sei saka mudhara wangu was a driver. Aishanda ipapo. Saka akazoti rware akuenda chirwara asanyasoona. Saka pakubva kubasa vanga vakuchigara kuCremboni. Ndo kwavanga vakugara. Muri iyo yanga yagara kuCrembo. Saka mudhara akazorohwa nemotikari. Akuenda kubasa. Saka akazofa 1980 iyoyo. Asi akazonomuviga zvedu. Asi amai nemasisters angu ndakazogara nawo inini. Ndakazogara tese kuCremboni ikoko kusvikirawo tazopatsanurana nekuti ndandaroora. Ivo first day makona namai makona kwakafarirwa shamwari, kwakafarwa. Takasangana kuMbare. Ndokwana kwakafarwa, hakuna urarwa. Vakafara, mai vangu vakachema. Vachindiona so. Ndikati mai ndirambidza kuenda kuhondo. Inga ndadzoka vanhu. Oza ndane brain manje dzekukunda kuti kurireka. Ndane chihovheti musoro manje. Because tandane language yakatosiyana nepovu. Ndakuchivakurukirira. Ndakavagarisa pasi ndikati garai apa ndikudzei. Ndakuvapa nhoroondo. Vakachema. Hanzvadzi dzangu dzakafara, dzakandimbundikira so nomwe nebrother wangu anga achigarawo kuGlenora akanzwa kuti ndauya. Akauya nevana vake ikoko kumba. Pakafarwa. Ende pakamwiwa. In those days I used to drink. Pakamwiwa doro. Takamwa. Ndakafara. Ndakatombogara nemhuri yangu for almost 2 years. 3 years ndinavo kusvikira ndazorora 1983. Ndazorora ndopandakazoti gare nawo 85 ndikati unoza unongoziva zvemumhuri ka kuti ugare tete ana tete havangagare nemuroora ka vanenge vakutukana futi. Mandazotora mukadzi wangu oinini aigara kuGweru mukadzi wangu. Ndakasangana naye pandakaenda kuZNA. Ikoko ende ndakaroora mukadzi wangu very young. Zvokuti dai yanga mutemo wakada kushanda nguva idzodzo pamwe ndakasungwa because she was under age. Anga 15 years. Asingatomboziva kuti inonzi mukomana chii kana chai. Unoza God has blessed me so much because akanipa mukadzi. Zvino mukadzi anoziva Mwari. Vana vangu ndine vana 4 vasikana. Vana vacho vese vakaroorwa. Hapana akaenda asina muchato kunze kwe-last born asati aroorwa. Akapedza degree rake manje. But vamwe ava well married vakagara and vese vari 4 vese vanodriver vese. They drive. They've got their businesses. Vana vangu. Ende vanoziva Mwari. Mhuri inonamata. Zvokuti zvino pandave kunamata kuti Mwari ndakaona vanhu muhondo ndiregerere ndoda kufanda kuna aiwa. There's a verse in the Bible. Inoti blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Even mapurisa, masoja, ivo vanoenda kuhondo ivo hachisi chitadzo. Aiwa, hachisi chitadzo. Ihondo, because our God is a God of war as well. Saka kana watoenda kuhondo uchirwira kodzero yako ka, aiwa hakusi kutadza. Hakusi kutadza. Saka munoziva here kuti kwamupa zviriwo kwana Mujibha nana Chibwido vaitoimba vachiimba chimbo chaTears chakushera. Ndakati detachment command akatozomundidaidza ka. Zvikanzi asi wakapanduka. Uri kuimbwa iwewe. Chirudzi. Ndikati ene munobvunza povho iyo iri kundiimba. Inabva ndichandoziva. Ndobva yazotaurirwa povho yakazotaura kuti aiyewa. Mukoma vanorowa mota. Morotero ndo yatiri kuimba. Pfuti yavanayo ndo iri kutikonzera kuti tiimbe because zvavanoita zvacho. Vari kutisunungura.
vaimba zveshuwa kana mapfuma akati Tiezi rikona wakuimbwa iwo wega wega ndikati aiwa shefu handi munongoiziva nyaya yacho hanzi aiwa uri wedu kana Rex anokuta even macomrades andakagara nawo anokuudzai kuti comrade akatirwira hondo dzakawanda because ndini ndanga ndiri defense endeyo vachindidefendawo futi vaiziva kuti mota yedu ngatidefende mota yedu vaitorova hondo vachiziva kuti tina mota mene watofanira kudikita sei kudefenda kumashure kwatiri because tikasamudefenda yeyekayo hondo inogona kutiomera ende zveshuwa vaindipa moral yekuti ndichinzwa dzichirira apa ende pamwe vanenge ende uona maposho yangu yandaipiwa ndaipiwa pamwe pakati pematombo pasingasvike kana bara remurungu kana ndiri zvangu pakati pematombo ndichingonzwa mainstruction chete nevarungu shera ukoko Tiezi isa kusaidi kunoku isa ukoka ende ndichingoisa ikoko kwavatiriudza ndokwandaiisa ikoko yewe uzongonzwa zii vakamgoti wakati to wanza pane dziche pane vachiriko uko ikoko vanenge vari kuseri kwematombo uko isa kuseri kwematombo iko kana kuseri kwechuru uko haiya very accurate mukuisa because ndaigona kuriisa mubhuzi kundairidonhedzera kana mutrailer chaimo yeBedford raidonha kana taita ambush raidonhera mutrailer imomo wogona zvinoitika so comrade Tiezi takawira pamunoti mimi no apa dai ndisina kuzoita pati yatakaita kumbare nevabereki vangu nehanzvadzi dzangu nemukoma wangu ndikadai ndakafira muhondo ukave kudevedzo kana kwamupa zviripo kana kuti ndeihondo ipiwe hondo yatinoti dai ndakafa Zimbabwe yakasonera ihondo yatakasvikirwa nevarungu hatina kuziva kuti takatengeswa tarara usiku varungu vabva vauya ndobva vataurirwa kunzi posto irapo imwe irapo imwe irapo imwe irapo imwe irapo ndobva varara vari mubattle formation vakarara usiku takatorara tiinavo futi varipo vakararawo nesu isi tiri mumagumbeze kao ivo vakatarisa ikoko kwatakarara ikoko tarara pai kuseni mambakwedza shiri dzichangotanga kurira comrade wanamuka kuti regai vana chimbwido vanova nemvura kwekuti macomrades gezai comrade asi unoza ndongoramba ndingotenda so midzimu naMwari so it was a miracle. Hapana kana one comrade akafa, kana chimbwido akafa, kana mujibha akafa, asi pfuti dzakaridzwa nevarungu. And apo vakauya kwavaiziva kuti handiri kuona fanike barbed wire iyo, vaiziva kuti uko ndokune barbed wire ndokavachamhanya vachienda uko. Ivo vari kunoku. Handika isu takarara mumapozisheni because taiti kana taakurara tinorara tiri musort of a battle formation. Handika ivo vobva vauya mbva vatora battle formation yavo kumashure kweduku dzakarohwa pfuti hatina kukwanisa kudzorera ende barbed wire ikakuhaka comrade ukandorovera pabarbed wire apaka unodzoka kumashure kunogoka uko ichinokuendesa futi kwauri kuenda ikoko. Nazimbwida une drezi ana mukoma zvidya izvi zvakachekwa newaya ndikutaurire pakachekwa vanhu newaya ipapo wadzikitsisa ende chiona kuti tanga tichangobva kuita tanga tichatoita pungwe mutengesi wacho akatitengesa mudhara yeye akanyasouya nevarungu masikati isu tiri kubhesi andika ndobva atotaura kuti apa ndo pavanogezera apa ndo pavanobikira ndo pakitchen apa ndo paposition chichi ona manje ndobva vanotora maposition mai patinogezera pai anditika ndobva vangoti panapa nepadhore pamba apo ndobva vatora maposition avo panapa vakanga vachitomirira kuti achauya kuzogeza because mvura yakanga yaiswaka achauya kugeza ndinoisa sipo mumusoro waisa sipo mumusoro manje wongokusiko kuti jwi vamwe wako havasi kugunzwaka wongokubata vobva kudhonza kuuya newe kunoku andozvo saka pano comrade ainzi bulldog iye wandaikudza angane mmg abva tora pfuti yake abva anzi neumwe chimbwido comrade
ndaisa mvura chendaika munogeza abva ati fambe bulldog uyoyo asvika pamadhishi aya akabata taulo anoda kuti abvise jombo abva anzwa mukati memwoyo make muri kuramba varungu vakatarisa kuti tiri kumirira chete kuti angoisa sipo musoro tobva tabata abva ati ndigeze kana abva tora pfuti yake abva adzokera vabva vamusiya havana kuridza pfuti ndobva kwauya futi mumwe ainzi Africa the same thing unozati ndosati kuti yatungamirirwa nemudzimu honde achida kuti futi abvise atobvisa uyo anga atobvisa sheti ona manje akuda kuti achibvisa trouser akati kana mvura yenyu iri kupisa iyi vatora hembe bvapfeka zviri maziso achi avo evarungu amboona kuti kana izvi zvandiri kutaura izvi vakazozvitaura the following day manje and varungu vacho vanga vaunganidzana ka vemumapurazi vega because varungu vemumapurazi vanga vatrainwa futi ka vamwe vari masoja chichichichi kuseni apa vatiridzira pfuti manje vatraya vakadziridza zveshuwa because vakatanga kurova searchlight mudenga kuchangotanga kuchiri kwakati svibirirei nobva isu takaona searchlight ka vatatoziva kuti hondo yatotanga panapa apa pungwe yanga yatopera havana kutiridzira futi iri papungwe pungwe vanhu mphovho yanga yatodzokera ndobva dzatangwa futi pfuti dzidzi yewe chipatapata tichirohwa newaya anopinda nepasi pewaya vamwe vanodonhedza mabhandiriya ipapo ana chimbwido vakachekwa zvese izvi newaya nebhabdi waya vazomuka manje kwachena manje vakutsvaga kuti vaone kuti tauraya here kudai so 0 zikazi ashiwa gandanga inonyumwa vaitaura chichiona kave mumapurazi gandanga yacho inonyumwa hanzi pane imwe yataida kubhata nemaoko yainzi bulldog taida kuibhata yaisa sipo musoro inonyumwa gandanga shiwa gandanga inonyumwa kana wani yakafa gandanga ine mishonga iyi inonyumwa gandanga iyi bhetoro iroroka ndoda tinyasoona kuti apa Mwari vakashanda apa wanzwa ka mdzimi yakashanda kuona kuti ipapo kana 1 povo kana mujibha 1 kana 1 ndara yeyi takazomudzokerera ainzi Madison ndara yeka unoziva kana chinzi mishonga iriko ka iriko zveshuwa mutengesi akaramba kufa handiti rifle unoziva kuti ine bayonet rakareba kudai so riye rinopeteka riri rakadaiso wati ukati ju nebayonet rakabaya apa raibuda nekumusana kaka anoti pasi pu achidonha pasi unza kuti kuti munhu akufa ropa achibuda nemukati aisimuka futi unza pamberi noonda pasina vatengesi fight hard comrades fight hard corner to corner zvaitoita aita fight hard comrade fight hard corner to corner from east to west zvandiri kutaura idzo ndo zvaita wanza comrade yes fight hard corner to corner gane masoja akauya muuraye masoja macomrade obvanzi bayai futi nechi nebayonet futi shkwe because handikadi kushandisa mabara kubaya munhu ari kudonha futi ndofunga akabayiwa almost 10 times kuchinyatsoona kuti ropa rachururuka iroyo but pamwe achimuka achigara so fight hard comrade corner to corner fight hard mbasatsonzi nomwe comrade andichaziva kuti ainzani zve zvikanzi imi ndakambosangana nesituation yakadai so pfuurai mumvuri uyu pfuurai mumvuri wake kudai so pamvuri kuti dadam kunzwa kuti game munhu atofa takatotaura kuti haavigwe iyeyo ipapa takamurayira muchuru haavigwe anongomuviga chete ndio watoda kuona akafa achidyiwa nembwa akadyiwa nembwa takazodzokera ipapo takaona mabhonzo nekatrauzi kake karipo netubhutsu tuhwashu twake nekabhandi kake kenhingiriki ketambo yaanga akasunga ndara Madison wangozingamfungira he was a double standard mndara yeye aiti maskati ari kuvarungu because aisenza mapurazi manhu ende tanga tamupa futi chiposition chekuti ndiwe chairman unoorganiza chikafu nemagumbeze chichi saka aiziva waimona handiti isusu hataiwanzofamba mune turodhi tunofamba nevanhu kuitira mafootprints ka saka aiati aifamba achiti akati fambe ojamba osaitika kudai comrade haikona kupinda haikona kusatsika murodhi famba so
so wanzwa mudhara wazofa angari fani wanzwa titota mudhara akangwara usafambe nemudhoroti sporo inoonekwa nevarungu fight hard kona tikona akakona iti fight hard pambetezano asina fight hard kona tikona community shinga zuva rikabuda richinodoka fight hard kuti umuzive kuti anokutengesai takatoita kutotaurirwa nevaimuziva kuti imbochekai mudhara uyu hana umira mushe masikati tinoona achida iso kwauzomubata udaidza but taiti tikaona kuti havasi kukuziva havana information yakakwana taitaura kuti information inobva kumagadziko rara puroni taikuzvinda comrade tairomba zvekuti tinorova zvekuti tanyatsogutsikana tega so wega taikutaura kuti chokwadi chinobva kumagadziko ende waitaura wega mirai ndikuudzai macomrades zveshuwa ndindakatengesa ndaienda kuvarungu masikati ndichinovapa information ndiye akatotaura maposta esai vanogezera apa kitchen apo vamwe vanorara apa vese ana rex vanga vakuzikanwa kuna rex natears anotakura chiduri chambuya nehanda vanogarapo chichichi saka varungu vakauya manje vakatarisana nemaposta iwaya vaida kuti bata betro iroro ndopandakaona kuti yamudzimu iriko tapona pano tabuda pano nerimwe ratakazosvikirwa hedu nemachopa asi dzakatadza kutiona handizoti ende tandina security wedu ainzi Sam Chakwesha blaza ainyumwa iyeye wanzwa ende blaza ainzwa aigona kunzwa ndege dziri kwamatenera uko muchipinda muchibva mukarodhi kaikaika aikuti makomrades nyararai angari security airova futi takazombiri wakamzwa ndana mujibanza azatizotsurwa na Rex kuti Sam is too much Sam is too much airova indangasingaseke wanzwa very serious waimuna akati akagara so tiri paposto so akadonedza big veranda yakati nyararai macomrades anganika voice kati nyararai uko kana muri kuita noise kana macomrades akadai so akadaiwo ukanzwa akati ndege nyepa shaa comrade yakatiponesa iyeyo ndofunga mabhetro anokwana kuita kana asiri 6 or 7 endege dzaizosvika tisisipo handienda kuudzai munotatouraisa imimi munogara muchingoita noise manje isu vebrothers oplased restruggle tiri kuposha kwedu pamwe anenge ari masikati tobva taurova tiri ikoko tadhakwa manje totanga kuimba manje tiriko ari masikati manje anga singamboda kuzvidzwa izvozvo muri kuimba munotodaisira masoja kani munotiuraisa kana tiese vanoudano unotiuraisa isu tikati akana umwe musi tanzwa kuti masoja ari kumisha uko ari kufamba ko vane mahosi isu tiri kudoko tambomwira kid abaiti mudenga ainwirira mudenga chakwa takamhanya iye vakatiza mheno kwavakaenda nako isu mva tatizoone kwedu vataswera kwatakaswera kwayo taswera tichimwa tiri ikoko iye manje abva azotitsvaga manje abva azinzwa kuti tiri kubhuku rekwati abva atiteera hai papa pakarohwa watu inini hada kundirohwa because ine vanga vasingandirohwi nekuda chombo chandaitakura vaiziva kuti vakandirohwa ndakaziva kuti mukangondirohwa chete mutakura mota yenyu hapana anogona kuiridza andiona motakura mota yenyu moridza hanzi tiyeza haanambosikanzwa haanambofuta uyu kidi neumwe ainzi ndachanyatsoza kidi kanzi kidi iyeyo uyu ndianofurira uyu nabullet vava pane musikanzwa rovai vanhu vakomana rovai vanhu Sam ainyumwa shamwari Sam akatiponesa Sam ndipo pane rimwe bhetro futi rekuti panapa nepadzimba apa dhuma nevarungu kwanga kune mute musi wachonayo kwanga kune mute tikufamba tikuenda kumacheke kurenje kumacheke kuti handida kunoita operation muna Mutare Road mwemu taida paidarika zvimotya zveSwift saka taida kuredha motikari yeSwift because hanzi yaipfuura nemaredhiyo chichi taida kuitora tobva taenda nayo kuPovo
tosonobudisa maredhiyo ese topapovu neimwe yecastle bruraries taida kuchiredha futi kuti totakura doro iro tonopapovu but manje musi wachona iwoyo dhuma nevarungu panapa haudziridze iwe varungu vakangoona kuti magandangaya mapfuma achibvaona kuti masoja aya istobva tatonzati kwachara mapfuma ari kutizawo nekuku isiti kuti masoja ari kutiza nekuti kochiko manye zvikanzi tasangana nemasoja apa handei focho pano pamwe pekuti maisangana soka hamudziridzi munongotarisana mega so because mune muri musingle formation saka ari kumashure kwako hagone kuridza because pamberi pake pane munhu ari kuwo futi isu tandiri kumashure hatina chatakamboonzwa takazonzwa kuti tasangana nemasoja hondo dzacho ana Muchibha chenjerai ana Muchibha wakaita sei pamupazviri wavo uyu chenjerai mufana uyu kamfana kanga ndo patakatora ana Muchibha vese vachienda kudedzoka takazosiya tudiki kanga kari below 16 years kanga kachiri kutoenda kuchikoro futi mfana anga akangwara iyeye saka varungu vanga vasingambofungidzira kuti kamwana kakaita sekakaka kanga ende kunotaura kana kuti kanga dyidzane nemagandanga vaingoti tuwana twechikoro iko manje ndoka takaisa pamberi kako ndosaka takapa zita rekuti chenjerai taikatuma enda katonogona kunopinda mudhirori chaimo ya kudhirori kunoona kuti madzakutsa akamira sei nhasi ndanani vauya kuno kachiita kunge kane zvinhu zvakari kutengesa kunge pamwe kaimbogona kuenda nemango nebhasikiti remango ndikutengesa mango iko kari kutorawa reki reconnaissance wanzwa kari kurowa reki imomo kadzoka futi manheri ndavaona kune madzakutsaku ndokakataura kuti mukoma tichaona ndavaona varingokomo futi ya saka masoja havana mbokafungidzira kani but pakakazozikanwa hondo yanga uda kutopa vanga vakukatsvaga vaida kukauraya vaida kukauraya but kanga kasinganhongeke taigona kurara nako futi mwe musi takakarara nako vakasaura vachisvika kumba kwavo bvavakashaya mwana wenyu ari kupi hatizive kuti akaenda kubanzi akaenda kudedzo isi tinako tambe takugara nako tipota chuti kana masikati enda manhero odzoka ana Muchibha vemukumakomo kwekwe vazhinji vacho havana nyatsojibhura chaizvo because hondo yacho yanga yakaoma ende vanga vakukepchwa vachiendeswa kunojeniswa chidzakutsako ndosaka takazovakurumidza kwaita sei kuvabvisa tichivaendesa kuliberated zone kudedzo kwekuti vanogara ikoko vamwe vacho vakatofa futi pahondo dzimwe dzakatoitika ikoko dzendege pamwe pahonde pamabvuwa panana Chimbwido vanenge 3 vekumakomo vakatofa futi pahonde yendege yakaitika iyoyo because hapa ipapo pakafiwa ipapo tichaona vano tune chigumbu nemi kuti makamuramidza kuenda kuhondo uchiri kwana anga chiri mwana mudiki ungaendesa kamwana kadiki kuhondo plus uri kuona kuti pane vamwe ana Muchibha vataitoona kuti uyu hatifaniri kumuendesa because anga an asset kwatiri you could even bring the correct information handitozoona ende zvivindi zvaakanga ainazo ndezvokuti kana even mukamutuma kuti enda kwakatika anga asina aitoendera mission yake rezi vamwe kuti vamwe vacho vapedzera vakunomobiliza zvamamutuma zviso zvaakunoita mukanosvika muchitenda unopiwa kana kuti malofu 2 echingwa iye akuenda kusvikoti hanzi tipei 15 marofu andiona akutora mamwe yakuno kana kuti vamwe vaupedzera vakunomobiliza mari kuvabereki musina kumbomutuma vanga variko vanga vane musikanzwa vakadaro saka taiselekta kuona kuti uyu Muchibha uyu ndiwewo hatifaniri kumuruza because he's an asset kwatiri or she's an asset kwatiri andiwazona kozoyawo vamwe vatangoti vaendesai uko vamwe takazovatora zvedu tikavaendesa kune vamwe vatakamboendesawo ikoko vamwe kune vamwe vakazosarenda vakatiza futi vakauya nema-G3 avo vanenge 3 mumwe wacho ndakazoenda naye takazopinda muarmy mumwe wacho brother akatoita brother yachenjerai akatosarendawo exactly akatosarenda futi vakatouya nepfuti dzavo vakati macomrades isu hatidi zvokufa isu pfuti idzi dzatakapiwa ma-G3 aya ndovatabatora ivavo vakaenda kuMozambique ivavo handitika comrades mashoko enyu ekupedzisira kumacomrades mamwe amakarwa nawo ari kukuonai pazara nhasi ndeyekuti
Pane mashoko angu ekupedzisira kune makomrades vapenyu izvozvi izvi. Nyaya ndeyekuti we are now in an independent Zimbabwe. President vari kutaurawo kuti nyika inoita sei inovakwa nevene vayo. Ngationei makomrades kuti tashandisa maoko edu. Vese vakapiwa minda. Hongu zviri kutinetsawo apo neapo, hatinawo zvikwanisiro. Asi kana une mukana wekuti wewe ndo wawanawo mukana, kune vari mutauni, vamwe vari kuitawo mabasa vari mutauni, hongu tinoziva kuti hurumende iri kuremerwa pari zvino izvi, nyika iri kusimudzirwa, ikonomi iri kusimudzwa, zvinhu zviri kunetsa. Wende tamu independence. Saka government yedu yakatarisa povo, yakatarisa development, yakatarisa futi isusu war veterans. Iri pano nepapo iri kuzama kuti itisimudzire. Asi isusu ngatito contribute to the GDP of our economy, of our country. Andika tisimudzire nyika yedu paupfumi, because toda kusiya a legacy. Andika hatisi kuda kuti generation yechidiki iri kuuya eka ikure se makurira atakaita isusu. Ini ndakakura baba vangu vanga vasina kana bhasikoro. Andinozona hapana chavakatisira. Saka tinoda kuti vana ivava vakava vari kukura generation iri kuwa isikopinda muhuchi nemukaka. Vapinde muZimbabwe yakatorongeka kudhara yatatoumba isusu. Handitika tiri kufa zuva nezuva, makomrades vari kufa zuva nezuva, asi vapenyu vacho tiripo isusu kaka. Let's work hard. Let us work hard. Let's focus in building our economy. Zvinetswa zvinowanikwa kana kuchimurenga kwacho ingwani zvirinetswa zvanga zviriko, asi takaramba takafocus. Focus yedu ende tinofanira kumaintaina the sovereignty, independence yatakawana isusu. Tofana kuita sei kuichengetedza, todzidzisavo futi ivo zera rechidiki riri kuya, generation iri kuya. Pese patinenge tiri tikawana mukana, let's preach the word of the revolution. Kuvana vavasina kutombo, especially ama 2K ameno nema vakazvarwa soon after independence ava, kuti vazive kuri kuenda nyika yedu nezvatiri kuita. Ayo, tatenda comrades. Takutenda Anditika. Aiwa, from Comrade T.S. Takawira, we will not add more, but our take-home message is, let's preach the word of the revolution. If you can't preach, just share the link of this program to some of the people so that they can also receive the message loud and clear. From Seke, with my producer Frank Wesere, my name is Robert Tafmani. Keep watching and sharing the program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe, Zimbabwe, manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo Zimbabwe, manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, manya takabadesa